Yo, what's up, family? Once again, this is your favorite host, your guy Munya OG, host with the Munya OG podcast show. So today on the show, I have none other than the guy of the moment, Sekuru G, Sekuru VeNyika, varikutsvaga novels. He's doing a lot. So Uncle G, what do you say? I was safe him there. Yes, Asaka Uncle G, I think when I was thinking that Uncle G ambore ani Uncle G vanomboera nezve vari kunze kwarati chimbotiudze kuti Uncle G ambore ani Uncle G vanomboera nezve. So Uncle G vanoda kuziva ivavo chimbovaudze kuti Uncle G ndiani, Uncle G vanoita nezve. Okay. Uncle G vanoita zvinhu zvakawanda mudare. Zvoti rega ndimbokupai list rezvinhu zvandoita. Ndiri songwriter. Ndokwanisa kunyora masong. Yes sir. And then nditone masong andakatomborekodha. Yes sir. Amwe acho atori paYouTube. Zviripo zvangosara. Saka unoda imbere mudare. Tikachishomoti pa freestyle munochekera freestyle. Freestyle tokuchekera. Mutone green beat ritoripo. Awachoda ngombera kafito tangu. Yes, I'm still going to acapella. Okay, that's amazing, Baba. Yes. Then my novels, don't you rap to my novels? Alright. My novels, no what nyanya maso. Ogune simbare nyoza manje. Aiwa, zvema manje my novels. Unyora ende feedback on rules ati arunakiro ne my novels. Yes, I. So far my novels andanyora this year. Anogona kusvika zvuma 13. Hey, saka tingati mudara mune talent ikazotodaro. Was 13 novels in 1 year. Novels are team there. Right. Alright. Saka ndo zvinoitwa naUncle G. Ndo zvatoti Uncle G, because you know when I first heard about Uncle G, I was like wondering, mpesana mwanza Uncle G arikuziti Sekuru VeNyika. Why arikuziti Sekuru VeNyika? Saka murikuziti Sekuru VeNyika because munonyora manovels ane nyaya dzenyika here kana kuti why murikuziti Sekuru VeNyika? Ndasonzoti where does like the name Sekuru VeNyika come from? Chinzonzo zvakatangira. Sezvo ndambokudza kuti Uncle G ndi content creator. Yes sir. Munhu ungoti paari anenge achingogaya tunyanya chichichi. Saka zvakaitika ndezvokuda so unoketa kuti whatsapp yakazongounza ka-upgrade kema-channels. Yes sir. Tamboshandisa magroups chichisa magroups asanyatsofaya. Saka ndakatanga ndichitozviti Uncle G chete. Uncle G. Yes sir. Na ndingori Uncle G. But first I want to know, why did you call yourself Uncle? Uncle is a big name that you're still young, as I can see right now. Uncle G achiri munhu big. Why would you call yourself Uncle? Ayo, chinoitika ndechoti chakazoita kuti ndinzi Uncle waiziya. Even maraini kwangu andogara waiziya. Maraini mese vanhu vachingwa nditi Uncle. Saka ndambozvibvunza kuti seko vanhu varumwe nditi Uncle ichi ndichiri mupani. Yes sir. Ndopandakazongoona kuti ndara panenge pangonika chiremerera karipo mudara. Rega tingoita sei? Rega tingopumbidza kazita kakachi tingonzi Uncle G. Because before Uncle G ndandiri DJ. Ndatozikanwa nezita reunzi. Yes, I know. Goras Entertainment. Yes. DJ Gotas Mix Officer ndoranga riri zita rangu as a DJ. Alright. Saka zvototi handingati ndakasiya zvidj chero mukatoti hande kumangoma izvo zvimudhara tinotoona baya totonorova mangoma dheki totoripisa zvekutodaro. I can see that you are more talented. You are a DJ, muri like book writer, yes. Muri artist as well, and you're a songwriter. Ndara munhu manager, producer futi plus actor. So I'm there. Let's say you're a content creator. I can actually see this. So I'm set my specify what magazo team maganza Uncle G or magazo Sekuru VeNyika. Bozo lengo peka chile meraki kuti Uncle. Bamazongo I should call myself Sekuru VeNyika. Zvaitika unoza andambokudza kuti ndatanga ndichimodzi Uncle G tisaita Sekuru VeNyika kumberi. Ngengori Uncle G vanhu vanoziva pandakazotanga chaizvo zvimachannels. Ngerichi Uncle G. Saka ndaingoisa manovels. Ndopa ndakanyora ana landlord daughter, ana teacher wemacomputers, ndo manovels angu ekutanga yaya. Saka ndaingokanda manovels muchannel. Chikanda chitoona kuti hapana kutoresponda, hapana kutowanda muchannel, hapana kutofollowa bebe. Ndopa ndakazoona kuti ndakandiita se ndichiita nemaconfessions. Ndichibatsira vanhu maproblems avo vanenge vanawo kuti munhu akaunza problem
indoposta muchannel towana chihelp kuna mwana anenge achiziva ende ineniwo futi ndichikanselawo munhu akaunzawo problem yake inotanga namukanselawo. So Mnara, the thing is, can we say you're a therapist or like Ango? So Sekuru VeNyika, we just want to know, because you said you help people, my God. Because let me tell you, it's actually difficult to kubatsira munhu who is in a situation of varunzwisisa kuti padabatsiro zvitodaro, especially if somebody is depressed. Ndingazoti zviti ndiri therapist as well, but ipapo ka madhezi andaibatsirawo vanhu vamwe vaitoziva vachiti thank you chichi angu ndabatsirika, ndipo ndakatanga kuita zvisarura wako vamwe ndichivabatanidza zvototi izvozvizvo vanhu vandatobatanidza nezvemarelationship pasarura wako wawandisa izvozvo vakatowanda vamwe vandozounza mafotos vari kufotoshoot chichi ndipo ndakaona kuti haichisekuru Also, that's where the name Sekuru came from. Like, I'm the uncle of the nation. And nobody Nesanga ngo yachingoti uncle thank you. Mwatobokana naye kukesho ezo wakadipa. I tell you uncle thank you so much. Actually, ndandiri kutongozvita for free. Ndasabhatarisa vanhu. Ndakatoti chinhu chikutofaya ichi. Saka ndakava ndatotanga uri ndikunyora manovels ndikuita maconfessions ndoita sarura wako. Tono kuti vanhu varikutobatsirika zvikutoendeka vanhu vari kutowanda muchannel. So guys, you heard it for yourselves. This is Ango G, Sekuru VeNyika. Vari kubatsira vanhu kuti vane program yavene sarura wako, vari kubatanidza vanhu zvinotoita vamwe pane vati varoora neka vanhu vari kubatsana zvavo so far. So far vatovaroorana zvavo hapasati, but maplans avari kuda kuroorana aripo. Because panotona vamwe vanotouya kuinbox vachitoti Ango G yakazodai so takatoenda kumaintro, saka hatongoti neperiod yatakanyatsotangawo zvedu zvisarura wako kuti vanhu vatavarorana hainenge iri speed, but takutarisira kuti vanhu vachiroorana manje tikangobuda mumwedzi wambudzi watapinda usingarorana. Amazing. So guys, you heard it from yourselves, from the man himself, Ango G, varikubatsira nyika. Is his name Sekuru VeNyika. He's really helping the nation indeed. So Ango G, I understand that you actually have got a diploma. Someone had a diploma. Why didn't you choose a noble profession? Why makava mazoenda kunoita my confessions, kunyora my books and all that? And I actually understand a diploma renyu mdara aritombo rinini chekuita nezvamari kuita. Why didn't you go for a noble profession rinoenderana nediploma ramdara? Munozva mudhara chinoitika ndechekutika ini ndakagara ndiri munhu wemaarts. Yes sir. Chero A-level yangu ndakarova maarts. Saka ndazopedzawo ndopa ndakazosarudzawo zvangu kose ndakasarudzawo yandakaita. Kose yacho inotopisawo zvayo zvokutonzi tongoti yaimbopisa mheno kuti inopisa ranoti yaimbopisa. Zvokutodaro zvototi munhu wese aitongoda kuita kwasiyo. Ende inini handitongoriwo interested ndambokudza kuti ndiri producer chichizvo macomputers ndangozvifara. Munongozivawo munyika munomu mabasa ari kunetsa mudara. Saka okay, so actually opted to be Sekuru VeNyika cause mabasa ainetsa ere mudara. Aiwa hatingati ndakaopta kudaro, nyangoti zviro zvagarawo zvingori mandiro zvimaadzi zvongonakirwa nekunyora. Saka unongoziva kuti ukangonyorawo novel haungazoriwerengawo wega, unotongodawo kuita wazongodawo kungosheyawo nevamwe. Ndo zvakazongoitikawo pakunoti ndakatoona kuti panguva yandei ndichimbokanda maCV ndakambomirirana kuti kufonerwa chichichi ndombonyorawo zvangu kamanovels. I understand how you. So are you planning on like monetizing what you do? Like, cause my books saying that people are making money out of those books. Are you thinking on monetizing the books? Are you thinking on selling the books, like on printing hard copies? Then you start selling the books. And my programs, like I see people even on the internet, on social media, people are monetizing those things. That if you want us to join you with your partner and whatever, you can pay this amount of money to so. Mimi is like the anchor of the nation. Are you also planning on monetizing, or you're just gonna continue doing it for free because you love your people? Mudhara munomboziva manovels ndichangotanga ndatombotanga chitomatengesa, but economy yedu mudhara yakadhako, vanhu havabuditse mari. Yes sir. Is it about the economy or people always want to value in what you were doing? Value yange iripo, but unozoti isusu mari yacho ndichida. Ndichida mari yakawanda.
Yes sir. Zvafanira kuti ndiri kutengesa manovel handiti. Manovels pamwe paday panogona kutengana munhu 1 kana 2. Saka ndakazozviona kuti ndikanyanyoda mari stereki pamanovel aka zvogona kuzoita sei kutozondikanganisa, because ndaona kuti mari yacho inenge chiyochi ite low pace. Saka zvandakazoita manje ndakazongoti manovels achi rega ndizviite free, chero sarura wako yacho kandiite free, but ndine madays andinoita sarura wako ndakabva ndati ndoita Friday chete, hatichaite everyday sezvo zviri zvinhu zvefree maibata. Saka manovels achi ndinongomaposta achi for free. Mazuva handisi kutombotengesa kana novel, ndichingomakanda for free. Then nekukurawo kwaita channel yangu ndakazoona kuti ndokwanisa kuita marketing kana kuadvertisera vanhu vane mabusiness. So we are now saying that Uncle G is also a digital marketer. Yes. Those are true to manya nazo zvaizvizvi. Also, you actually monetized, or you actually like transitioned into digital marketing. Yes. So that you can make money out of what you're doing. Yes. You can make money out of your work. Yes. Oh, amazing. Guys, as you can see. Yes. Oh, amazing, guys, as you can see, Uncle G is a genius. He is actually a genius. And forget Mungaramba, whoever's gonna watch this interview, I think you can notice that Uncle G is a genius, and the man is also a digital marketer. So if you want him to market your stuff, you can get in touch with him, Uncle G. Okay, Uncle G, go on, my guy. Right. No, vandatanga kuita digital marketing. I don't know the story nani. Vanhu vanoda kumaketira zvinhu zvavo, and ndo zvatiri kutoita izvezvi. Vanhu vanotounza matestimony kuti zvikufaya chichichichi. Saka mazuva ano tiriko kumachannel, Sekuru VeNyika munawo kumachannel kuti tomboriko zvekudaro zvekuti aiwa. Okay, thank you, Uncle G. So, I want to know, kuti muchiri kuda proceed with your career as an artist. Are you still proceeding with your career as an artist, like as a musician, to be specific? As a musician, are you still like going on with that career, my guy? Panyaya dzemusic, as a DJ, but not as a musician. Yeah, as a musician, maybe kunyora ma songs. Unongoita unyoro ma songs, unokwanisa masong ndonyora. Okay. So guys, you heard it from the man himself, Uncle G. Varonyo Roma songs. There are artists out there who have got good voices but awuna lyrical content. Uncle G is the right plug for you. So Uncle G, just in a nutshell or in conclusion, what would you want to tell your fans out there, you know, about Uncle G, about everything, and especially about this experience that we are having here with I myself, Munya. Okay. Varikunzo dongo kudza kuti Uncle G varipo ende vachiri kutopisa, and manovels ari kuuya akawandisa. Tichakudzidzisa zvakawanda kubudikidza nemanovels. Pasina vadiwa vari single tikubatanidze kusarura wako. So I think that the thing is, I and Uncle G from now onwards, I think we are having a program on the Munya podcast called Sarura Wako, and yes, I think isn't it amazing? I think it's a program here on our channel here, the Munya podcast Sarura Wako, like inini ndaida kuita inonzi, like I had the idea ye program inonzi laugh what seat. Alright. Like laugh what seat. Okay. Like you'll be sitting on a couch, you have a nice couch, and you'll be telling us the qualities of the person that you want, you know, then what was the pepper, then the wadakuling sanemu no ruda kuda sangana na ipa. Okay. So we can just change it to Sarura Wako, you know. Yes, yeah, interesting. So you heard it, Uncle G, vati vari kwenda vachiri kupisa. Vachiripo vari kupisa, and Uncle G zvawa avasatoarora Uncle G. Oh, I didn't ask you that. Like, is Uncle G married, my guy? Because you actually have got so much respect, Sekuru VeNyika. You know, I actually forgot to ask you to go varikupi. Uncle G asatoarora. So when are you planning to marry? For the meantime, so how old is Uncle G? Wanna know how old is Uncle G? Uncle G vatikurezvo. Vatikure ana makore. Makore tungoti ese ari mudenga ndeangu mudara. Oh, I can see. Okay. So any last words or that's it for this year? My last words nongoti mafans angu ari kunzo follow Uncle G.
kana muchiwanibatawo toziva kuti machannels edu akukwanisa kumasearch akawani pa whatsapp. Kana muchida kunibata muchida link rechannel yangu munondibata pa whatsapp panhamba dzangu dzinoti 071 930 1168 071 930 1168. Facebook ndiripo, mukasearcha kuti Uncle G Sekuru VeNyika unoona page rangu riripo. Then pamwe zve panobatwa there's YouTube, X, there are a lot of platforms. YouTube zvedu hazisati channel zvedu, hazisati channel, but sezvamanzwa kuti tichange takuita sarura wako pano namukoma munya, aiwa munenge makutionawo pa YouTube channel yamukoma munya. You can just like check us now on Munya OG podcast show. We've got a YouTube channel called Munya OG podcast show. Pamichange mchona this interview, and I would like to thank my man behind the camera, Director Bujin. So thank you so much, my guy. Mugaonama work says amazing, the quality and everything. Director Bujin is the man behind the camera, behind the editing of our videos, and I would like to appreciate him. And I'd like to ask you, our amazing fans and everybody who's gonna watch this interview, please do subscribe to our YouTube channel Munya OG Podcast Show, and please do follow our Facebook page Munya OG Podcast Show, as well as our TikTok account Munya OG Podcast Show. And this is your favorite host here, Munya OG, and I'm signing out. We love you. We're Uncle G here.